makafamba nevanhu vakapata kanzi ndari mufana yemuswani tauro yafeme dedicate panyaya pa 22 no last case pa 22 taurire zvamakawana zabude panza mutini pamusoro chakati zvichokwadi takafamba zvokutanga takaenda kumprofita kudhura kugagikari rega ndirekedzi ndanga ndichikuudza munhu wangu achanatsoita nyaya nemazvo nyaya ine kakunongedzerana pakati pemhuri baba naamai nevana baba vari kuti nanda kubata vana pakufamba kuti pamusha pababa pane zvinhu zviripo zvinhu ndizvebaba andizvozvo mukomana kasi amai vari kunzi vanenyora kumusana andizvozvo musi vari kupiwa ndekuti vari kubikira zvinhu zvababa ndizvozvo aiwa ndikanzi ndikazvambia iraika amai ini ndiri kutaura nyaya semabatiro atakaita masodzi mapera zvokunzi ndakanzi ini ndiri kuziva nyaya yangu imatongerai vane kunzi vane nyora kumusana dzakaoneka mazuva apera nditi pakaita makakatata edzimba yaamai nini neamai guru kasi kazoita chinhu chimwe chete zvekuti fambai kana mafamba imini kutatu zvabuda munzvimbo nhatu kana dzina tozviverenga toona kuti ndezvipo asi baba vakati vari pano vakati ndakabatwa mambo nokupai mombe 7 ndizvozvo tikaiti apakanaka kasi ini ndakadzadza chini mulipo mombe 7 ndizvozvo ndi saka ndopatikaigumira pamafamba anditora muprofita wekutanga akati aratidzwa mai vakabata mapizi izvi zvichidudzira kubatwa kweupenyu hwevanhu nebudiriro yose pakati pemhuri. Baba vakanzi vakabata mushonga unova ndiwo kwakapanduka kuita nyoka kukonzeresa matambudziko. Mhuri yose yakatenda chimiro chepamba chaitaurwa nemuprofita, vakabvuma zvakare nyoka huru vakati vakamboona yakamboonekwa. Amai vakanzi havana chavakabata asi kungoti ivo ndivo mubikiri. Vakazonzi vane nyora dzavainadzo. Mubikiri wani bikiri wababa here kandozvi baba vakapukana nezvese izvo vakazoita zvakazoita kuti tienderere mberi nekufamba, asi kunyange tikafamba sei tsanangudzo tichangopana dzimwe chete idzodzo ndokuposo nekutanga nekuti mukubvumirana nezvataura nemuprofita wekutanga ndizvozvo. Amai mukubvumirana nazvo here? Baba vari kupi? Baba wati nhasi handiendi, imimi muna baba uya anomunina wati nokuti wati uya aripo mwana wakabva kumusha akati ndimukati baba waende amai waende kudai, saka ndizvo handichada pakuti ndichienda kudai, ndozvo handitaurira ndo marambiro awaita. Zvinoisi tuchavatonga vari vasika kumise mumiririre handimi yandide zvino ndatovaudza kuti handei vachitonzi natsano wavo handei zvese vara tangoteererai muzvokoma ndo zvakabuda mokachi mukutenda handende. Wechipiri muprofita akataura yekutumirwa kwaamai akabvunza baba kuti vane mishonga yavakatora yekugadzirisa musha. Vakaramba asi akati ari kuona mishonga iyoyo yakazopanduka kuita zvinhu. Muprofita akazoti ava kuita back to sender kuti zvinhu izvi zvisatambudze ruzhinji munhu, asi kuti zvigouraya mumwe wazvo. Akazoenderera mberi nekududza kuti mai vane nyora dzavaina. wechipiri ine wechipiri nokuti aita zvokuita kazerezere haina unatsa kumudza zvakanaka. kasi zvimwe makazvinzwa inini akandonditi amai mukachena munhu yega yega achatei hanovana vacho pamuri kubva pano. kozva baba makazvinzwa here pamuprofita wechipiri? Wechipiri uyu zvaakataura mushinja haina kuzvinza nokuti nenge achiita kazerezere. Makadi kuti taurisa nokuti aienda pano munhu achiita kazerezere achienda pano munhu achiita kazerezere. ndizvo zvonayasikana
taura patakasvika unautawa veibhini ukuwana akatanga kutora utoma masisa vaenda nawo paucheka pawe adaro adzoka akabva abuda kunzi abva abvisa gemeni ndobva atora kuti ivava ava neavo vaenda nawo kuti kunzi nezvavakatanga ndobva akazodzoka ndobva akataura ndokuisa zvokubuda nevanhu vekuita sei muprofita achitaura ndozvaakanyorwa ndozvaakazotaura ndizvozvo musaone zvokubuda nevanhu hatidi kutsvaga malupozi kwanza hatisi kuda kuriona muprofita basa rake ndokuprofita ndizvozvo akati kuti ndizvozvo zvakataurwa imakazvizwa aita ikazereziradaidezera aidezera kokuti baba wakatora mushonga wanga wasirera nendiripo kandopatikazvomuti munotenda zvataurwa nemunhu imi hamuna kuzvizwa hamakura vaamai yangu asi ndakubvunza venyu vana mukatumbura kuti ndizvozvo here asi kana zvataurwa nemupurisa wangu hanzi ndizvo zvangu ande pane profita akakurudzira runyararo uye pakati pemvuri akati baba vakabata mushonga wakaisa muruvanzi asi vanotya kubuda pachena kuri kutya vanhu kuti vanatira vakati akati akanga aona matemo akabatwa trust anoakushwa pabhenji trust akati ichokwadi matemo akanga akatobuda akatobatwa baba vakatadza mhiko yemushonga saka wakazopanduka kuita chikara chakutambudza munhu mushonga wanzi waiva wokuchengeta mhuri saka akati kubva izvozvi hapana achafanirwa kushungurudza baba zvakare achazosvika kunoraramira mhuri iyi kuti agobatsira mhuri iyi nekuchenura ruvanzi rwemhuri iyi amai vakanzi vane nyora dziri pavari dziri kuvapa jamba nemunyama uye kupomerwa nyaya yose yaiva ina baba nekuti ndivo vakatora mushonga zvakare vakazomitsana neng'anga nekuti hakuna kuzoibhadhara nyora dzina amai ndidzo dzinokonzeresa kubatwa kana kupomerwa zvakare ndivo muridzi muchocho zvakare pane munhu wehukama ane shave rebveni anova nechekuita nematambudziko emhuri iyi profita akazokumbira vanasikana kuti vasaende pamberi pavanakomana tine matsanangudzo mangani matatu pamatatu ese akutaura nemushonga wakabatwa nababa ese akutaura nezvaamai asi amai akutaura zvaamai vakubuda handinizvozvo handei pane wechina dzisaitizo muchina akataka kusumudza trust makomonde akamusimudza akabvanzi aona rufu padhuze zvipedyo pedyo panguva iyoyo akasimudza airini nezita akati awanawo rufu rwake airini vainavo baba vakasimudzwawo vakabvunzwa nezvemadzimai avo matatu baba vakabvunzwa nezverufu rwemukadzi wekutanga muprofita akati ndipo paita kuti musvike pano tese tikakutendera kuzvozvo muprofita akati nyaya yanetsa ndeyekuti pane muprofita akakunyepera kuti airini ndiye akauraya mausi anonzi kristi vose vakadarira kuti ndizvo zvichaizvo baba vakabvunzwa kubata mishonga vakatenda akaenderera mberi muprofita achiti mishonga iyoyo ndiyo yakapanduka yakauraya mukadzi uyu zvakare nevamwe vari kurarama vachaurayiwa zvakare muprofita akati zvakare airini ndiye akaendesa nyaya iyi kudare asi airini haana rungo rwake pakuparara kwemudzimai wamakomundi airini ndiye akaendesa nyaya iyi kudare mushonga wakabatirwa kwaimbogara mhuri iyi kunova pamurewo mhuri iyi yakazotama kubva pamurewa asi mishonga iyoyo vanofungidzira kuti yakasara ikoko asi nanhasi ichiri kuvatera
kuti payakatama mushango yakafungidzira kuti mishonga iyi yasara asi mishonga iyi inawo chete. Kupanuka kwemishonga kwakakonzereswa nekutadza kuteedzera mhiko kwakaitwa munhu. Vakatora mhiko dziya nekuti mishonga iyi yainzi haisafanirwa kuti moto uchibuda mumba kana kuti moto uchipinda mumba kana kwakumani. Mazvita pane kupoka neruno chino pane pamapoka ana pasikana pane pamasiya KwaMurehwa ikoko kwekupedzisira pakataurwa nyora dzinamai musana dzakapara. Right, ipapo ndandisisipo kufunga mai vakaronza nenyora mai vakazotorwa vakaendwa navo kunenge kune madzimai zvikoko vakanoparwa nyora idzodzo dzaitaurwa dzimusana. Shanda nao mana angwara pane nyora dzinama yavo dzine chekuita here nematambudziko amushu timboona kuti dzine basa ipapo basa rikuna baba asachokuti kumatambudziko evana pakuti amaporofita matarimana nababa akawanzoma vakatsotsora anova nezvuru nezo baba avarega kuwe hapana hamuna kuzoungana nemada kubvisirwa zvinhu mada kubvisirwa zvinhu asi maprofita ese aungana auya pano muprofita wekudhindira akanga ataura kuti kana dare makuripombera inotishedza ndinge ndiripo ini handidzisa asi ndinge ndiripo chiti akatora ichi akatora ichi pakaya muprofita wekudhindira baba wakati muprofita wekudhindura handisi kumuda pano muprofita wekudhindura zvchokwadi wakataura wakataura muprofita wekudhindura zvokwadi akabva akaenda zvakanzi chiita ibasa baba vakangoenda mberi nekuramba kuti zvidzidziswe bwatoti chibva ipamba pamba pangu vaokuda baba watini vana vangu vakundivinga kuti ndikawenda nozonzi ndikaperekedzei saka chienda naanza dzakopesana kana wakuda yangu ndichabhadharawo nekuti kubhadharawo kuti takakwana aiwa watenda iyo kuti yako nini yako kana yako ndiva tichakana ndomataurira yangu vana vachidaro handitiwo vakagara apa vakati inini chief kana zvikaoma zvakadii kana ndiri ndine zvinhu zvikabatwa pandiri 7 azivaka watende vana chihunja sairwa wachiti kuregerei kutera mhuri dzako nekuti ndira akadzi wako mwana wako watora watende ana achihunje kuti enda edhima ndikati dzokawo wapadhora achihunji kuna achihunji wabva wati nchapiwa dhora edhima ako ati dhora iaivaenda kudhibara nyaya iyi zvanga tichida isusu makawirira kuno ndosvika kuti imamai hamuna muzvo vanhu vakani koma wakagutsikana wadoko wakafamba nawo wakagutsikana zvenyura dzakabva dzawakabva nadzo kumusvake kwavo hazine nokuti hadzisiza kukonzesa dambudziko remushamiri handikuzvisa wangoda kuziva chakauraya amai vako maprofita mangati 4 zvafanana zvese zvakatsotsonga nababa ndozvaita se asi handa kuti ndinono handisipo nyaya makati ava vakakwira darupamuzi tata amai vakachena kana todaro vanhu amai vakachena nokwakwaaa zviri pachena amai havana mhosva kunyepenasa havana mhosva ndoda kunga amai gomutauri simudzai maoko amai vane mhosva era havana mhosva naimukoma namai vane mhosva mamuda kutaura amai
wamunzwa zitaura kuti pakanga paungana mhuri zvakanzi muprofita womubhindura handimute nababa akabva aenda chikonzero chaiye chaiti baba wako handii muprofita womubhindura baba wakati akaninyepera nyema kuti patsanangudzo dzakandipa asi tsanangudzo dzawaita achinyepera ndo tsanangudzo dzimwe chete dzakavanichibata saka ndakutaura amaprofita 4 esa Oda ngarinyarare munhu akapara mhosva anogona kuiramba but takatendera ruzoro munhu uyu ari kuramba mhosva but anayo iwo oda kutsvaya kusapota baba andii ayonisapota baba uya kusapota baba sei vachirambira zvinhu zvavo nokuti akupinza amai futi nokuti avasamai avo aizvitokudza mubvunzo handisi kuti ndiune mhosva matsvagireni nokuti iwo une mhosva ungapari mumhosva tichedza kubudisana mumhosva ikati iwo wangawagona kuti bvunzaisisa kuti amai vakanangoroi nevana ungawagona nyaya yako baba wako havasi kuda muprofita womubhindo nekuti ndianga chanongedza kuti amakumasetora yavo ayo anga neziso rimwe rakapfuura remangu ndosaka anga asingadiona baba wako kana unga usingazvioni kasi ndokudrawing board kuti isi vanoromba kunyika medati uchangokudzorera kuti chiunganese mhuri torechi zvinhu nokuti uda kuti zvitoro naisisi amai mazoni mbudzo kutoramba amai vakananga uri taura chokwadi zvavakutaura nezvinofoma hazvizvi zvinobvunza vakanditi akakwira dare ndiani nogona tinhagora zvakanzi wakakwira dare nechikondo chekuti chii ndakati wakakwira dare wechiti wakanangwa rwoi muprofita akauya akataura kuti amai makaja kristini saka asingomana mirai ndopavakandikizvonisei vataakuziva vazokwirira kundikati muprofitari akauya isi takafonera kunzi huyai kukombo tafonera kunzi huyai kukombo mukoma ava ndowakasimuka nomuprofita ndiwo wachitungamirira kuti tikaenda kupi pababa saka ndiwo akaya nechi nomuprofita angari mairi pamba ipapo imba yakanoprofita imwe yakanoprofita isu tesina muprofita saka ivavo zvoti ndowakanoprofita ndowakada sei ndowakananga amai avo nokuti paitaurwa mambo kunzi amai avo vakaja amai wavo wese imba yese yaifara kuti zvishuwa amai akachechi amai wavo kana kwese kwataifamba waifara kuti amai avo ndowakajechi amai wavo zvakutaura vachizivizvo vanoiendera wapedzi handiti hanzvadzi unozaurangeta pane nyaya koza amai ava haaziva munhu anopenga kuti angangosumuka anyway paagere oti izondanangwa neuyu muninde kana nomuprofita wangu mwana wangu uyu akaya nomuprofita achiti pamusha ndauya pano kuti pana pane nyaya iri pano ndinoti handinanga ndiani auya naye saka paane nyaya yekuti chipiva chaibachipa amai ava judgment yevanhu ava wozichipuwa zvinhu zvavo kuna baba wauyo kana kuti baba akati uiso muno mudare handii chakuneta pachinga vechii vachenihwa nedare vachenihwa nemaprofita hatina nyaya yekuti 2 hours tonga nyaya 1 nekuda kuti pauda kubhadharwa mausina kuda kuchirika chika kuti aiwa zvadai nyaya iri pachena yamataura iyi kuti mukoma ndowakari nomuprofita amai ndozvavasunga kuti inini ndanzi ndinouroi ndikadya hanhu ndingaendiende kudai tobva vapotera nyaya ndovakudai yese nhasi maziya manje kuti nyoka ndibaba vedu vairamba muno kudare kuti handinengana chenihwe nini ndovana kubhadharai chinangana inaikoko akona kuisirai kubhadhara taura shamai akantutu audazavanyaya ongozvishuwa nyaya yako wongozvishuwa wakataura kuti inini sandii asi kuti baba ndopandaimusaura dakumashuwa baba ndowakatumani ndowakatuma asi inini baba ndowakatuma inini baba wandituma bva wanditi chifonera vamwe vana wese anditi mouya ndandisiri ndega ndandingamukoma avo baba wachitaura titsvage kuti chii chiri kunetsa
takusimuka tichienda kumba masikana wakabvunza kuti baba mawafundira baba wakuzviziva kuti baba ndovatitumba akakutuma ndibaba nawo amai vamukananga kukorera mchitiro wacho vasinzi vakachena saka nyaya enda kutoti amai vanoda kubhadhara ende kudzikeunababa mutoti baba pakuvaika muprofita ndinanga amai vakazunza vakachena toti amai imi semhuri hapana anozotiwa musafungira kuti ngozi amai inozi ndemupamana mese ndikukukai saka musambozi kungazi amai muli mombe nembudzi zviri kuuya kwamuri zvokuti makanaka murikubhadharwa ka ndikubhadharwa ndati imi arume venyu amubikira sadza nevana venyu vese vachakubhadharai mazvinzwa echipiri chemovedu wechivanhu amai havafambiswi kuenda kumaprofiti kana kumunhu vasina vabereki varipo mazvinzwa baba rimwe saidi iwewe ndorudzokera nababa baba katanga taenda kwekwe ndouchiti iwe baba ndo vakakutuma kuti enda notsvaga profiti nhasi vabva vakurambira kuti enda unoita nyaya dzako iwewe chidzoka kuna baba unovaudza kuti patafamba baba patakafamba paya amai vataona vasina chi vasina ngoni nyaya iri kwamuri asi dare rati amai vanofanira kubhadhara mombe nembudzi titaurira baba vatika wakapfeka dhirani dhiramu here ikadhira wakamurira mhiri wakamurira mukoma wasipereka ndhira akoyo tese bhozi matambudziko yarifini chienda unosaini unosaino wozodzoka tokuzokuraira maizvavanovaita nemombe 7 usafarisi iwo watakura nyoka kusero inosaini baba wako wakafarisa sei wangadai vanomugova kureona wakatedza tuna kunozi unokura sei vachibadari maninoparira nyange usingavafariri ndozvazvikanakira nhasi vaona uindiani wako baba ndo kuongorishi mwana wako saka chakaitika ndini kuti mukoma ava vanomwana anga asingaripiki saka patika baba ndo vakandituma kuti enda unoona mwana handiti ndaenda kunoona mwana ukini baba ndo pawakati mwana wangu unogona kundifungira nokwadisipa nyaya nangaungutauraiukangaiyachivharirwa tiaidzingwa kao ani ndiaidzingwa maningi izvo zvipakati penyama nditi dali yakakutuma kuti chindifambirawo handiti una zvadiri pana tiwo chita sechindifambirawo mutemo ndochivanhu kuti uyai kana kutaura iwe kuti chindifambira mimi zvinewo vabva wati ndini poindi yenyangaranangara pamamakasikamu zvinhu zvangu sezvinhu zvakuna pachena nemaprofiti kati pamungava makananga hapazivi makonde asi mutemo chaakuchauma muchiziziva nazira kumzvenga woziva dai anga achirwarirwa iye achirwarirwa mwana mungoma mui akaziva anoenda kunoseiwe pambira kutosvika mana baba zvinomira zvakanaka semanopinda muchiita zvinhu zvakadaro komakanaka baba anedanga rakawanda sei ko7 dzavaitaura chifarisa padziri tembanasikanavo kunopfuma yake yababa saka vari kuti mombe 7 ndinapo
chenge munopasa message aiwa sevhenta kazuva ngari kuna baba vedu ngauri kuna baba kwete kasi yedu yomutsotsi nyika medu tunoenda kumonamidzi unzokuendese kukachena saka kana usiku unoinogona kufamba kuti hapana nenge asingaoni maprofita makafambira matatu mana akazwa kumba kwenyu sonadziomba kwenyu asi akapedza kufamba neni ende mutozviitase mapurisa daichi aripo mune varume nevasikana vasina varume vangana mudzimba menyimo mamuna madzudzu ere ari kunongedzera kumusho kwamaberekwa ndozvatozvigadzirira sainamisa musoro pamwe chete imamai dzimugomudza baba kuti hanzi makasasvika muswani dare riko muswani 19 musina kufamba musina kuunganidza vanhu pamusha zvinhu zvichibviswa kwamurehwa ndokwamudaro asi ndozvoti madzimambo kwamurehwa atimizeuchi kuuraya vanhu kutambudza hatisuda wenyoka amai hatisi kuda wababayo ndewavo isi tikuda wedu watikakufara ndamune wedu wenyu unetsanangudzo dzamunoda nanga inoona inoreva zvaunoda ndikangoreva zvaisingatevati haione zvino yedu inoona nekuti yareva zvakasiyana izvi profita wenyamukaba makachena aiwa ndikudza imimi nyandide nokuti izvozvi baba vanenge vakatsamira imaitati vanopenga inzwa yamai murwadziwa nekubereka vana venyu vese nyange vakafirwa namba vasina tapedza zva 19 modzoka kuno toshibva mtemeri musi unodzokerwa nevanhu ende anoenda se muno kuchinesa zvinhu zvichiitwa kasi mazuva ano vane chinhu zvinotinakisa isu madzimambo tachiti kuna musika vanhu vanonamata navachinani namwari kasi vavarire vese ndeyekuti tichengetedze mweya yedu ine pakanaka vanhu vasikana saka inoda ndakusha shokanizi pachivanhu zvichiremekedzwa kuti kuna musika vanhu ndizvozvo nevadzimi vedu vanonamata vanhu namwari wedu handizvozvo vavarire ndekuti muponi saka endei munoita zvinhu mune maprofita mune nganga zenyu handiziye kasi kazvitachene songai amenoko baba wazwari kuramba boza katoramba varonyika mabushu kuna vanhu vaikutenderera masambuka akazvinatsa achitaura tsamba kuti musha mangu mapindwa haangopinda chete imi vana kamatendera kuti munhu auye vavariko wanditoi asi zvinobaba vanhu vabatwa vanogona kurambirai asi kuti musha vaita se vauchenjeswa ndizvozvo saka kuti hamubvisana mushamba uchine zvakaipa zvibviswa ndikuona shato yemurwa renji nyamurwa pamaigorwa vanizvo ndikubuda so asi munhu auchangotenda abva anozoti hachisi changu asi ongochitenda unyepa hapana anobvuma uchakaipa unyepa pamusoro chamikumbiro tisusu tinokumbira ruregerero kuna amai vedu uyaika apa kundasa rwenyama ko munokumbira muriko kwe muda kuita lipsing inini chikumbiro chamudadina aiwa ndanzwa kuti mumbire ishonda handisi kuka handikuda kuziviwa kuti izvo zviri kana kana kufamba imakomeza mairosvika mari remetingapedza process mega ndimanga maona zvakakosha here kati pane vamwe vasinoda kundoregerera si mega maona nai ava vega ndauda kundoregerera zvakatinakira vasikana imimi ngatinyarare vasikana imimi chifarura kuitai zvinhu zvakanaka maitadza kutaura kuna amai yangukureregere pamberi pachifu amai akuregererea maramba vakanyarara
Uyai. Ayose vana kana ime vamba yamotokumbira regroti moshaidzaito kukuwana dzakadaro vakusara pasi vakagara nokuti kuti atise mhuri tese kurodiwa hawana kuti adzesi takatadza amai mutorwa ka tati uyai mese maitadza kutaura muri kumba kweiti chikuonai uyai mukubira nobvira adinyararevata kwanga kusiri kuda kwedu pataida ndipapa pana baba nenhamo nematambudziko atinawo mukati medzimba dzedu saka inini takazongobatawo mageti takabatswa neprofitatokuirokerekere asi tinobhadhara zve takatadza musa 19 munoyamba bhadhara vanangu musikana anogona anga chiri musikana yatinyararenga zvei itaita ingotaura zvisirizvo tozviziva simukai aitaura zvisirizvo ndaataura chokwadi taura chokwadi iwe zvakaitika zvese hazvina mhosva isi sunungura hangu amako akaita sei akafurirwa nevakuru yacho nekuti akaitofamba achindichenera neseketichipapa kasawa wangasika kuchemereka ai wakuru hasawa uyu manje aitoti ndikasimu pandikanzi airini uyu abva asimuka abva atanga kuchena pandikazonzi handiwo pandikajama chendopa akazonyara achikumbira iragera muganga ndakasununguka nokuti avo vana kudaigara navo zvakanaka kana amai wapendo waripo ndaigara navo zvakanaka zvakazondishamisa kuti vana aivana asi vadzoka vapenyu apfugama chitendai chipi kuti maita zvenyu chipi musati masunga imamu hamuna tsigere tatinotenda nezvamatichira odare nedu riri tendai chipi makabatsiwa ini ndakasununguka nokuti amai inini ndisina chitadzo napo asi inini ndinaugamari magumo maidibika mudari munomu amuitwe izvo ndinzwisisei chivanhu chiri chivanhu chine zvachinoita ndizvo ndaona amai muda kubhadhara pamberi pamama asi kana madzudzi ari mushangwenyu anenge asimumba wamama ngatidula zvinhu zvinotsika nokuti mimi vakada mari vana avanoshukuta manzwa sekuti uwai chinotsika vakomana vakamufamba vamupurisa mari sireki mutotengesa nemumweni munhu ndinoti mapurisa amanondudza naizvozvo nokoti ndaimita zvakare zvochega kutengesa ngaichienda chifamba kana kabvisa munge nomuzi makanangwa munoita semunozoita sei kana munhu anangwa unoyo munge yauya inoitwa seichengetwa inoitwa sei handisati ndazviziva hapana nguva varakonavataure mtemo wauboy kana wayabvisa munhu wekuzi ndokunangwa unoyo inouraiwa haichengeti kudaidza mhuri dzenyu uraya mumbiri woita madhumomboja
Moi, on use a Swaraja. In Singapore, April. Singapore, April. Can I use the motion I see about it? No, no, we are not. The old night, she would not pass on. Scama winner, we never. In the Mokara, we are Musadura. We need to see the movie. And you say, Secretary, I say no paper. No paper. Saya ini semula aku cuma ibu dulu pambil itu, itu udah jauh dia bawa dia. Ini aku berapa pas itu, amai ini amai guru banames, nama bawa guru bana. Jaga omen, dulu jinjek lah sekarang. Jaga mau desi tu bayar. Masih dia setor orang apa? Mana mesti cawe? Lu tak cuci dalam apa beli? Pos mana cuci cawe? Kita cawe sini. Tapi tu mudah. Dan siapa cuma kumar? Masih ada lah. Bukan dari mana? Tapi suatu ni cakap dalam apa? Asal apa? Punya ni gerak belu. Kalau sekarang ni sih. Bagaimana? Awak ya. Bagaimana orang musanan? Babawan. Adik mana bawa bibi kan? Kalau bawa bibi. Kalau bawa pun dia pun dia sudah main asal. Mesem. Dulu badar musa kapal nak bawin. Ikuamai, dulu ikuamai ni kalau mungkin macam macam. Kwete uwego. Dai manya so pamsore dai manya so sasa kwa na ndia. Anda yenyu ya chikini na chidi ndara kwa profita akatoa na baba ndaka chuma na baba. Saka bashira akapeka ba indira baba beni. Mungu tongana na baba beni amfutongana ne uyi. Saka mosha pese mane kubadra badra uyi ndo tukaba boni kwana sara bakuye baba uyi ndaka chumo. Saka tukaba boni kubadra mo. Transvisiza. Regalia kau bujuk wajib. Kasi bezanya itu suatu sisi ambil kapung bisa. Ini minggu ini mau dibangun. Baru tahun 19 yang bisa 5 pihak macam ni. Betul tak tahu? Itu cuma beli dan beli. Lalu ini kada ini mampu beli. Macam mau beli 7. Bapa aku doa kau sama saya. Asal jadi sina punya cuma win. Bisa siapa pakai dia. Mau tu beli kunci. Ini doa kan nak. Azo pamsore changamira. Isusu nenharo dzinoita baba nezvinhu zvinobviswa mukati memusha kuti chene. Kuti tiende kwaari isusu kuti baba yosiyana. Next one we have to